Hebu kudona kubuni wana kupachela kusukumu ya kata uchala. Aku mana wacha. Ya. Kwa sababu yo tena. Ya unasema. Sore changa. Ndio bichungile. Mongo. Apa nanya ini? Wanya mafuta kuwasha. Sitaona kuwasha. Apindura kafu. Kuwasha kudura. Na iwe, anzio kudana mama. Anzio na kuchi kudaira. Madzimai angu ndo asi kuenda kwavakaita vakaenda nekuda kuchikunze Leji. vakaenda kutorwa nevabereki vavo Kumba vatari vachiti havachade nezvavo Asi pindura mvudze uno mudaira. Ina umawate zvokuta mukatsa. Auro kana waro wotuko zvizotuma mudaro. Nezwa ko. inini ndine ndichiri kugadzirisa Ugazachi. madzimai angu vakabuda kwavakaita vakatara vachiti unyekadiki ndiri kumbogadzirisa ndiri kufamba ndigadzirisa Uda kuwedzera nokuita sei? ndiri kumbogadzirisa ndiri kumbobvunza kana sekuru No, pano nyaya dzinotodzeresa. Kudai panze. Wende panze. Charles Charlie. Charles Charlie. Charles Charlie kweli. Ndio kazi yenu.